Idara mambo mtasa. Tabiro ka be idara mambo mtasa. Yeso sasa ndichokwadi. Leso chata ura ndo chokwadi. Ndayimba chabatwa nemo. Ndikanyimba chabatwa nemo. Marari mbatsiro. Marari mbatsiro. Amsoro changami. Idini ndironzi Stephen Sakaroni. Ndakazarwa musi wa 8 July 1953. 1960 ndopa ndakatanga chikoro Subway yakunzi grade 1 izvo. Ndopa ndakatanga kuziva kuti minda yedu ndeiyi ndakusakurawo 1960. Ndobva ndakurawo kuenda kuchikoro ndingori munzvimbo yepaMutasa omwe ndakabarirwa. Ndobva ndazobva ndakuendawo kubasa ndakura. Tichingorima minda iyoyo nevabereki wangu. Inini zvokuti vabereki vangu vakatanga kurima rini handina ruzivo. Ndozivawo pandakazotangira 1960. Zvadaro takarima minda iyi. Waroora toroora newakoma wangu watatu topiwa minda kugoverwawo paminda iyoyo kunzi iwe unorima apa, iwe unorima apa, iwe unorima apa, kugoverwa nevabereki. Zvadaro tichirima kudaro tichirima minda yedu kudaro ndakazoshamisika ini ndava pamusha ndaritaya. Ndakaritaya 2013. Ndava pamusha ndakashamisika 2017. Mwana uyu angosvika paminda ipapo kwakungorima imwe minda miiri. Ndakarima minda iyi yakarimwa nemombe dzasabhuku wake iye. Ndakadyara ndaona zvadaro ini ndakaenda kwasabhuku wangu Matendezvo ndikati ndozva ndaona kumunda. Sabhuku wakati aiwa hazviite pasina kutaurirana zvabva nekupi. Tobva andeitesa kwasabhuku wake tobva taenda. Sabhuku waya wakanyepera kunge kusanzwisisa kuti zvinhu zvakafamba sei asi ari mukati mazvo nekuti mombe dzake ndo dzakarima newazukuru wake. Nganzi no ngatitaurirane. Kwakutaurirana pamunda paya takaungana akutsigira kuti minda iyi inofanira kunge iri mwana uyu haangangouyi kourima kuita zvekuti ingangovi nekuti haangangouyi kotanga nekurima. Ndikati zvafamba sei? Hapana, inini uyu angoti minda ndeyangu. Baba sekuru wake inini ndakakura varipo, baba wake. Baba wake newaning'ina wake watatu hapana chakaitika ipapo. Kumbotaura hapana akambotaura nezveminda kana kusvikira wafa. Hawana kufa vari wana vadiki, wakafanira kutokura vanhu vanga watochembera. Saka sabhuku wakapa mitongo yawo ini haina kundigutsa. Ndobva ndataurira ishe Mukoi kuti ndo nyaya dzadii nadzo. Zvikazi ishe Mukoi kwete, nyaya yeminda inoenda kwamambo. Ndobva taenda kwamambo patasvikopiwa zuva rekuti uyai tizotonge nyaya. Ndobva tauya kuzotokwa kumusoro uko kwaMuchira Hondoko ndokwakuina mambo panguva yacho. Mambo vakatonga nyaya, iye haana kuuya. Ini ndii ndega ndandiripo, haana kuuya. Hapana wekwake akauya. Obva yatongwa zvikazi aiwa enda urime minda yako, nyaya yapera, minda ndeyako, ndimambo. Ndobva ndapiwa pepa rakabva kwamambo iro ndinaro. Ndapiwa pepa iri ndakurima minda semazuva ese. Adzoka zvakare auya akutanga kukanja zvidhina, kutema miti pakati muminda imomo. Zvabva nepi futi? Ini ndingoti kune wakuru wangu kuona here zviri kuitika. Zvikazi naishe Mukoi no ngaiende mberi futi. Pataenda kucivil court ndobva takaenda ikoko. Asi iye anenge achipiwa mapepa ake asi hauyi, haana kuuyazve kucivil court.
haana kuuya. Wobva wapa judgment yavo zvikanzi minda ndeyako, enda unoshanda muminda mako semazuva ese. Ndadzoka tiri kushanda kuminda, tagara watangazve. Handidi kuona munda panapa, ini handitye, ini ndinouraya munhu, handiite zvekutamba izvo, handidi munhu anopinda. Gore rapera takanzi wapedzisira kurima minda iyoyi, hamuchapinde futi imomo. Saka zvakazoitika gore rine muna musi wa8 January uno, mwana wangu wauda kurima, ndobva akubvisa matombo muminda imomo kuti iwane kurima. Ndobva auya munda mune mwana iye, ndobva wasvika kurova mwana wangu ari mumunda make, ndobva wamurova mwana uya. Ndobva auya uko ndiri ndarohwa nani, zvikanzi ndanoitoi. Ndikati kana nyaya yasvika pakurohwa hapasina maitiro, enda kumapurisa. Asi sezvo iri nyaya yeminda, unobva waenda nekwamama, nekuti yeminda inoenda kwamama, asi yekurohwa tanga waenda kumapurisa. Ndobva enda kumapurisa kumanika bridge. Mapurisa obva mutsanangurira zvikanzi isusu kana warohwa unotanga nekwadhokta wozouya pano wane tsamba yadhokta. Ndobva aenda kwadhokta kugeneral hospital, ndobva aonekwa nadhokta, ndobva apiwa tsamba. Akapiwa tsamba kwanga kwatodoka, haana kuzogona kumira pamanika bridge. Akazoenda kumanika bridge mangwana, kwasvika upa mapurisa tsamba kuti ndizvo izvi, zvikanzi right. Ndobva waenda naye nemapurisa aya kumba kwake, hamene zvawakasvika utaurirana ikoko. Ndobva adzoka, ndobva auya kuno kwamambo kuno kwakutaura nyaya yake. Zvakanaka, ndobva apiwa zuva rekuti uyai titonge nyaya. Zuva ravakapiwa nderezondo rapera musi wa18. Ndobva tauya pano, nyaya haina kuzopinda banguva dzakazapera. Saka ndo muchina chatanga tanzi tiuye, takazofonerwa unzi dare raSaturday kutaura nhasi. Ndo nyaya dzatinadzo, hapana rugare. Kana usangana munzira anongokuvhundutsira, ini handityi munhu, ndiri munhu, musina kukwazisana, apa muri kupfuudzana, wobva asvipa mata. Ndo zvaanoita, haanei kuti asangana nani, munhu wese wekubva kwangu. Ndamira pamberi pedera mabogasi. Ndamira pamberi pedera mabogasi. Zvese zvone zvechokwadi. Zvese zvachataura zvechokwadi. Ndikanyamba chabatwa nemhosva. Mwari atimbatsirawo. Pamusoro ichangamidzi. Because pane majudgments two are up. Is are against the way. Wakajikwa nenyaya kwamambo, ukajikwa nenyaya kucivil court, ndizvo. Changamidzi. Panyaya yekutanga yekwamambo, nyaya yakatongwa pakutanga padare raSabhuku, panga paine masabhuku matatu. I'm not worried about that. I have to follow up with it. Nyaya yekwamambo Changamire, ndakapiwa samoni. Ndikafona musi wa7 ndichinzi ndinodiwa musi wa9. Ndichiti ndakundikana pane urwere hurumushwa medu madzikoma angu adatichitero kuti kakavadzana navanhu kudare. Ukaita zvinoitika kunozozi ndiye wakakonzeresa. Ndikafona ndichikumbira excuse. Ndikati ndichakuupdate mangwana. Nemudare rekuti kuti ndini secretary ndinodaya masamoni. Ndakatora sub number pasamoni ndakapiwa. Handina kupiwa update. Kana rine dare kana makakumbira ranga risingaisi nyaya yekupazvo inyaya dzemudziwo. Nyaya ida yakatobviswa ipapo because wakanga wakumbira. But the fact mirazvo, the fact yekuti haina kubviswa yakaenderera mberi. Pane zvinhu 2 zviripo zvakaonekwa. Isaidha inyaya yekuti wanga uchinyepa kuti une dambudziko, iwe usina dambudziko. Saka the fact yekuti hauna pawataura wega iwe wati
kwakazi chako update. So it means you were not updated. So if you were not updated, it means you had to attend court. Because wanga usina mvumo. Hapana pautaura kuti wakapiwa mvumo wekuti usauye kudare naningi. Hapana. Wati wewe ndakazi ndichazotaura. Usina kuuya. Anditi ndobva papiwa default judgment. Default judgment yapiwa because hauna kuuya kudare. Anditi izvo yapiwa uruziva kuti wakakumbira kuti hauda kuuya uri kukumbira kusaya kudare. Anditi kubva wadii? Changamire judgment ndino challenge kana ndi izvazvo mira ndikubatsire hauchallenge izvozviba. Judgment pawakapiwa ndo pawaifanira kuti apiwa against that judgment. Changamire ndakamira maraba judgment andina kuipiwa ndozvo kuti judgment irizi ipo inina ngasi judgment chandisi enda andina kuiona. No, it's okay. Hauna kuiona? Ko pawakaenda ku civil court saka izvazvo iyi mapapers ari panapa saved on Brian Badza unomuziva? Badza Brian Badza unomuziva? Anonzi Brian Badza ndiyani? Sekuru anonzi Brian Badza ndiyani? Remarks up. Saved on Brian Badza, relative who accepted service on behalf of defendant after explaining. Uyu ndi message of court mtali kanyora. So simi. Ndakutanga kuita iko. Brian Badza mmoja wakagara pamba pangu. Zvakatopera. Kana akatosevwa aripo pamba pako mutemo nyangwe mazuva ano nyangwe someone ndinokasasiwa pachair pedhowe pakitchen. Because vanhu vakawanda mhane tsika dzekuti someone kana richiuya maisojaira kuti ndisakasaina. It means anauriona usika mukoti womira uchiti anauriona. No mazuva ano aripo ende anosiyirwa. Saka Brian akapiwa ndobva apiwa asi ukoti hauna kuenda nditi. Apa ukoti hauna kuenda nenyaya yekuti wanga rubhesa kuti handina kupiwa someone ndichasvika nditi handirizivi. Handiti. Saka koti haina kumira. Ndobva yaenderera mberi. Ndobva wapiwa kuti another default judgment against you. So it means right now zvori kuita iwewe because default judgment you were saved. Aiwa civil court kai judgment yakapiwa iyi haitadzi kukupa judgment yakatokupa judgment. Because wakutoita izvizvi zvandakutoita kutsaya kukubatsira chete kuti uone zvaunofanira kuita kana usikadi kuenda kujeri. Because what you are doing right now ndo chinonzi contempt of court. Izvozvo utone mhosva yecontempt of court. Uri kuzvidza dare rakatonga rikakutaura kuti ibva pamunda ipapo munda usiri wako, siyana nazvo ibva ipapo munda usiri wako. Ndo zvataurwa nedare ramambo, ndo zvataurwa futi necivil court. Azi munda usiri wani wako. Saka iwe kungoona gumbo rako mumunda imomo yatomhosva icontempt of court. Izvozvi izvi bambo zvamunoita musanetseke naimo. Endai kumapurisa nejudgment. Motosvika mapurisa anoita achitomutora. Izvozvi zvaari kutoita izvozvi so ari kutozvidza dare. Ende nyaya yakanaenda kukoti yapiwa decision namajistrate. Musazodzoke nayo kunokuba. Kana yatobva pamajistrate kana unoda kuappeal against decision yapiwa namajistrate, wakuenda kumusoro kuhigh court, hauchadzoki futi kunokuba. Because kunoku dare ramambo rakatotonga kudhara rikapa judgment richitaura kuti minda ndeyaSakarombe. Kwamakaenda kukoti kwamajistrate ndobva vasvika ndobva ita uphold decision yakapiwa nani namambo kuti minda ndeyani futi
ndeyasakarombo. Saka uyu ari kuramba manje achiti minda isi yasakarombo handizvo iye ari kudyiwa nemhosva kweso atoni mhosva yecontempt of court. Imi dzokai kumapurisa mutaura mapurisa otoya achitomutora otongerwa mhosva dzake because kana chinhu chinisudai unodai wakatodii wakaita appeal against this decision because iyi case ndeya 2018 kai 2018 kai it's 2018 muna March. Yes, 2018 muna March. Judgment yeko mwana changamira andena kuidiwa yeko civil court andena kuiona dzese dziri tu Wada upiwa siyongozi kabatika ndiwo injinga. Judgment yeko mambo yanga iri kumuswa 2017 mose kwa mambo judgment yanga kumuswa 9 December 2017 yeko Magistrate 2018. Saka iwe zokuti utaura kuti judgment hauna kuiona hora ida kuvhunza a very stupid question. Ndiwo wataura iwe ukati iwewe pawakakumbira kwamambo kuti handisi kukwanisa kuuya nhasi handiti ndaita dambudziko ndichazouya handi wakazopiwa zvere rimwe zuva rekuti zvosina kuuya musi wakati chiuya musi wakati ndakati ndinokumbira kuti mundichinjirewo zuva ndozvandobvunza ndati wakazochinjirwa here zuva mukoma ndati makazochinjirwa here zuva kwete saka ubva 2018 mutongonyanya yakapera zozvamunoita handisitomboza kuti kune zvinhu zvakafanana nezvi changamira handinombosangana nazvo chocho kwadi chaicho tienda una Brian Bradley mubvuti Brian 2018 matasamba yakadaiwe ndakakwanisungisa because Roger ndipamba pauka nekatyirika kuti maroja kudzingwa haangaikutadza kupa tsamba yako yasvika yare tsamba yarendondi yasvika Roger rochengeta changamire ndinobatsira chienda wocomply enda wobvipa munda ipapo siyana nezvokuita pamunda ipapo izvozvi munda wose wako munda ndiko sakarawo kana uda kuti appeal against that decision chienda kuhigh court. Pamusoro wechangamire inini mumunda handipindi mumunda handisi kurima patakanesana nevakomana sematauro aita baba ndakaenda pasabhuku matendezvo ngokuti pakapiwa judgment nemasabhuku ndakakanya zvitivi pamusoro wechangamire ndikombirawo sabhuku haana dani ndandisingadi kuti titongwa sada kuti tienzanise tioneswe tiri pamwe chete ndakakumbira kuti ndoda kuwaka ndakukumbirawo zvidhina zvanga zviri apa nditori ndiise kumunda handiti sabhuku akati ndipe mutete ndikati handisi kumhangara kuti tiwirane tinzwanane hatisoda kukananga kugara dare kana kudini tingonzwa kuti vanoti kudini kana vachacho hazvikwanisi ndosiyana nazvo chakazoti tizosanga nejeti rakawana baba muna January munomu ndakasvika mukoma ava vari hanga vasi kunhonga matombo vanga vari kupusa foundation yandakawaka 2014 mumunda imomo ndopandakati mukoma ndo zvamaona zvakava here inga ndakakumbirawo zvasine mapepa ndikati ndokumbirawo mapepa ndimaone handina pepa randiinaro wanga usikafaniri kuuya kukukumbira iwo because zvawanga wakaita zviri wrong saka iwe kuuya kukukumbira zvakafanira kujustify something chiri wrong and you try to justify it. Ndakuona wabatwa nemapurisa orubhema bhanje handiti wobva watongwa kuzi wabatwa uine mhosva yekubhema chii mbanje woti asi mambo mbanje ndandi kubhema hangu asi handini ndakadzirima kana kutengesera pandakanotengeserwawo handiti saka endai musunga akanitengesera you are trying to justify a wrong handiti akakutengesera mari mbanje ari wrong iwewe wabhema mbanje uri chii simple wakaenda kuwaka usina mvumo asi you want to justify kuti kuwaka kwako kwakuri pamusoro zvakabvumirana wakuda sabhuku kuti aina nesi chii wakawaka ipa pasi pamushausiri wako
izvo wakambowaka mushayi wakamboenda una sabhuku kuti ndira kuvaka sabhuku wakati waka saka iwewe nasabhuku wako akazokupa nemombe dzekurimisa ka ndimi munoziva zvamakaita zvimira zvamavakutaura zvamakaitanababa hasina basa chaane basa mapepa. You need to change these papers. And the only way you want to change your papers is to appeal to the High Court. Change the